oyo siwo sanonenjere zvinoda kubatana kuti mugone kuwana anza yakafanana. Dona zvenyu muchiswerera muchirovana bati mukuru wengoma zvenyu muchimuona. Shata manje ndamuona ari kukwata pandosvika noita tsaona zvatoshata unge fesi yambide fokona asakabva kamechakomona. Tapina nemakumbo kuita pabuda Kungwera stepo ndakaenda Shekpita nemayo wangu kashi chabuda Barkwita stepo ndakaenda Ndakamutita na Mona Lisa Aigara jingi tumanisa Hey, generalala, natemai, spana, natemai. Wagwan people, wagwan family. Ndauya nemabviravira Zimdancehall to the world. Kana kareke kutanga kusvika pano chibvango subscribe, kulike, comment nekushare. Nyaya ndauya nayo ndeya Dancehall King akatora cup clash this year. Everyone anozviziva kuti munhu akatora chimuti ndi Mogo vibes. Andina kuya na Mogo vibes chete, ndauya nema vices ake maviri. Kureva kuti ndauya na Mogo vibes pa number 1, number 2 pana Madflex Tell Me We Dead, number 3 pane Predator. Saka ndichakunzukisai mangoma evakomana ava. Imi mobva matonga omega kuti ndiani aifana kutorawo chimuti pakati pawo, nekuti pa social media pari kutaurwa nyaya dzakasiyana siyana. Even ivo vanga variko ku Cup Clash vanotaurawo zvakasiyana siyana kuti kugomba kune marules ariko ekuti even ukaimba zvinonakidza sei vanhu vakangoboikana nekungokuona kana neface yako vakangoti chero usati waimba chero usati waita sei unenge watodyiwa. Saka tikuda kuti timbofila mangoma evanhu vacho akaita number 1, 2 ne3, then imimi mubva matudza mu comment section kuti aiwa uyu ndiye aifana kutora. Saka nchatanga kukuisira mangoma emunhu akaita number 3 anova Predator, and then usaskipa kana video nsati rapera nekuti pa next Predator ndikukuidzirai Madflex, pa next pa Madflex ndikubva ndauisa iye akaita number 1 anova King of Zimdancehall this year zvaizvezvi. Tapina nemakumbo kuita pabuda Kungwera stepo ndakaenda Shekpita nemayo wangu kashi chabuda Barkwita stepo ndakaenda Ndakamutita na Mona Lisa Aigara jingi tumanisa Kavea ayindijisa Panikabure gara jingi pambisa Saka semjolo bye fo Titacho linda bye fo Kakulinga kumadrama na bye Barikupinda wachibuda na ingwari Saka shamayo anchara Anchara Shapina ne moyo anchara Anchara Andijada Andijada Yeah Andijada Inine moyo wangu tagawirirana Andijada Inine moyo wangu zangu andijada Andijada Shekupa moyo wangu nono andijada Andijada Usapinde na moyo wangu kachingo pinda mbishana Zima gadgetsine zima karisika Dozo wakudirana Urudo mango sara sapoteji wangu Shango washe kupirana Virginity ya chisina basa wangu Paya pamnororana Vana vazhikura machoki matsotsi Vanzoni kutsetsana Vango itanyashi cheteka Nona vachikokana Zvitori nani kukula nemajizi Takava Right guys, ichi ndicho Predator chamanzwa chichiimba michataura omega zvamunofunga pamusoro pacho kuti chaifana kuhina here kana kuti kutorowa kwachakaita zvakatochiringana zvakadaro. Ndichakusiyai muchiteerera asobetele mndotuna ndeletsunani wewe uridinga ngepunani avanetu makwestion wabvunzani hanzi vanondikunda vachikundani kutemba nekushata manje ndamuona ari kukwata pandosvika noita tsaona zvatoshata unge fesi yambide fokona asakabva kamechakomona kuti ndine urombo kune miya napombo bida nechifesi chake chakaunda nedombo akuda kudhonza tambo kuda kuzviita sauro wachiimba nyambo hanzi nambida ndaselebho mambo asi chandishamisa achiri murombo small big head sestambo angofuta fesi ngemunhu wemsombo ndine
marketing strategy tapulalula ndiripoti kunge language yo ko zvimambida zvine sewage nezvipaluko wakazvipotsa seporiji aimbomira iwo ko iya makutanga zibo makuzvita ana sauro mune mazino mukarwa mune meno segeto yuti ndinogara ndiri fresh and clean common state ndiri nelin handikochema feelings but the brand only handishande nepain pressure takarasa mubin mira ndivodze vaziye isusu hatipinzwe fiye chekunze mono pisa tiziye ndipe banga ndivavhiye ndivaite egoreriye yakalasina jalavhuya uya saka watiti safarisa utanga hondo na putin mumwe akasaiza fiyo akamwiswa yurini nemachampion kwakatiswa nanambida uchizvitiva rinani avakuroja benfilm awarekwa satani oswera vari hogo mumota nenguchani okuzvita vakupisa kupisa pafashani hembe dzakupfeka dzikisonombarira rizani saka witelem avabve vane hwini vava kuzvita zvimabosina chisutu chegirini awitelem asi vadhibhabhini atelem. Right, uyu ndiye Madflex akaita number 2 yakazodyiwa nemunhu akatora mukombe. Guys, tiudzewo mega zvamunofunga mucomment section kuti how far zvaifanira kufambawo sei apa. Next pa Madflex ndiri kubva ndauisa iye akaita number 1 anova king of Zimdancehall this year zvaizvezvi. Oyo, siwo sanonenjere zvinoda kubatana kuti mugone kuwana anza yakafanana. Dona zvenyu muchiswerera mchirovana but mukuru wengoma zvenyu muchimuona. Takavanyura tikavanyurura vaizvona vari kumberi tikavaturura. Vaimwa kambucha ndokaivafurira kubva vatozviona nyembe vakati kurura. Fanike hulenge nditadira mukambo ava ndeve kudhara kuita samishero jambo. Notyisa semauto akabata zvombo ngoma dzedu idamba refu salena tidembo. Kupodzera ngoma kuita kunge disgust chizama kufadza mafanzi unge Christmas. Vamwe face dzavo kushata dzonda face mask fanike zobongo imbari anonymous. Kunge atomuki mangoma ndinoputidza kuti vatoni kunde vanotanga vabhukisa. Fanike madzimai kunotova nhongesa ndinenge nyamukuta zvendichivaponesa. Ivi maifunga zvichaperera ipapo. No, aiwa izvi ndezvedzinza. Kozoti pandichakuisai maoko amukuru kebo ndofunga ropa muchabvinza. Sekunguna takatodanwa tikadaira kwakuzoti zvekuva kunda ndozvavatojaira. Andibatike faringa mvura ri kubhoila izvo zvatakapasa zvese ndozvavakafoila. Ndazvachiti ngoma. Right guys, uyu ndiye Mogo vibes mukomana akatora cup clash this year. Aiwa ngati muomberere maoko. Asi guys, pane kutaura kuzhinji kuri kuitika especially pavakomana 2 uyu akata number 3 nenumber 2. Ivo vari kuti vakasiya chimuti kuti mukomana atore chimuti nekuda kwedisability. Nekuti ivo vaiti isusu tinoona tunoita zvakawanda. Chipredator patanga takateerera chichitaura painterview changa chichitaura kuti inini zvangu kutukwa ndakatukwa zvinosvikawo pakurwadza semunhu wenyama but mumwoyo mangu ndanga ndine pfungwa yekuti mukomana atorewo chimuti. Even pandakanzi ndasara inini naye ndakatomboda kumupa give kuti aiwa ahwina zvake ndisina kui because ndaidawo kuti aite se atore chimuti. Same statement ndo statement rina Madflex kuti no zvedu tinozokwinyawo semunhu wemurume wekuti ndiye ndichida kuradzawo vanhu chipo changu but mumoyo ndaida kuti Mogo vibes ahwine. Vakomana ava zvavari kutaura nemoyo wese kana kuti vanhu vari kungotaurawo si vanhu vakadyiwa vanhu vasingadi kukundwa. Asi chakashamisa chipredator hachina kumbomirira kuti Fantani ataure kuti ahwina ndeupi. Akangotaura ega kuti boys mukomana uyu akaipa zvekuti ivo majudges acho kana ma-MC acho akatozoshamisika kuti komukomana uyu akuita sei nekuti ega akangozviratidza kuti no handisi kuda kumbomirira kujajwa ini ndaakutobuda ndisiye mukomana. Ini ndinovimba kuti anenge aitaura chokwadi kuti aida kusira munhu chimuti. Apa aingoda kungoratidza mafanzi kuti aiwa isusu tiriko but mukomana uyu ngaatore chimuti. Saka guys, ndichakusiyai muchitaura zvamunofunga mucomment section. Bye bye.